ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzekutendera kuti kwandikuita regai nditanga ndabata yani yevanhu vakabuda kunashi vachiita zveMiss Zimbabwe modeling. Kune musikana wakabuda achwa interview vanhu vakangokanaka zvazvo zvakanaka, even madecorations avo anga akanaka asingamboiti akanga ari kukunashi ikoko. Asi kune vamwe sisi vadi vaisovuzopediwe pamberi pestage kana especially ukanzi ice cream lollipop kudai kunzi what is your name, unogona kutoti my name is Peter Rarangu, ndo zvanogona kutaura nokuti panoryisa apa makamera anenge akati ndandandanda maraitsi akati gagaga nyange wakanaka zvakwasi kamera inongotyisa mene zvaingori so inoita kuti munhu ute chahwihwi. Kamusikana waingwabvunzwa kuti chinonzi gender equality asi wakabuda nedzimwe anza dzakasiyana siyana akati gender equality ndokuti kana vanhu vari 4 apapa nemurume 1 ndo zvinoreva kuti gender equality. That's so good. Ndo zvimwe zvinhu zvezvokuti unenge uchikwanisa kurwa nehana wadiwa. Ndachiona hangu uchitendera mumapeji akasiyana siyana but ndingoti all the best kune musikana tochibvapo toenda panhau yaQueen Tate vakabuda vachivava. Queen Tate vanovava kuti zvokuseka dzimwe dzikaindisiyana dzangoti vanonasa kuzvawenzi asi nhasi vanga vanayo vanga vachisapota munhu wamwari Java. Vamusapota vakati ndinomirana munhu wamwari Java indi ndinotomira kuti ndomirana nemunhu wamwari Java ini kudanzira kuti munhu wamwari Java ini ndinototi ndiye muprofita weentertainment. Kubhaibheri ndezekuti ndikuda kwevazovabvisa vaisa maprofita kuchi bhaibheri shoko raMwari ndo zvavaita zvikanzi ndomiranani navo muprofita asi sipokelo muri mufakeologist friend. Tasazvizivi zvikanzi because maingoda mari ipapo chitika setatakwira tizivo zvikanzi wakanyora mwadhi wakareba kudaro mafake friends ndo anoita saizvokira zvakangonaka tinenge chidzidza asi chandaona chekuti vanga vachidefenda zvavo munhu wamwari kuti wakagona akaenda kundobata maoko vakaita sezvavakaita he did well. Ndobva vaenda point yekuti ini kana ndikange ndashaika ina ndikura nhema handidi kureva nhema ndinoda kuti nyange wesaisa ndifarira ange aripo panhamo pangu. Hapana munhu anofanira kudzingwapo kuti zvakanaka nekuti ichocho chakaoma kuti vanhu vanga vachiti kune kuda kwei munhu akadzingwa panhamo nhamo yacho yakanga iri kwakadunguri. Ndo zvimwe zvinhu izvozvo zvanga zvichiita sezvichitaurwa nevanhu. Tochibva ipapo tombobata futi zvakare nhau yekuti mura vazobuda vachitaura painterview yavaiti kuna kudhiyekera vekuUK. Pakutaura kwavo mura ichananzwa zvekuti vaadhimita kuti ndakapinda muchitirongo ndakatomupinda muswe svondiri ndovakatozorava pa watona mapurisa atoranza kuti mukudawa nenhau yemukomana akarekodhoti mumanga mamutuma kuti anda zvaakandoita. Vaenda kuya ndobva vatovharirwa kupi kuchitokisi. Ndobva vakatovata muchitokisi ndofunga kuti vagozofuma mangwana acho mandi vachienda kupi kukoti. Zvabva paya ndobva vatoranza ndatotorwa mapikicha asi mai madheko ndo vaitora mapikicha here vachitumira vanhu kufacebook here. Handizozivi ipapo kuti ndiwo ikauta vasirivo asi vakati ndaitorwa mapikicha achitumirwa aitumirwa zvadero ndikatovatamo then kwakazoya futi vamwe vakomana 4 asi pavakomana 4 apapa indinongozva 1 wangu wandaishana naye vamwe vandivazivi ndotobvunza kuti koi magosungirwe mutimi vanani vaona manje. Ndobva mukomana wangu tisheti yegirini blouse rake regirini kwanzi mukomana weblouse rake akatota tanzi madha nyaya iripo ihombe. Saka manje vamwe vangu vakutaura vachiti vanhu havanogona kunge vakaitwa madouble crossed nemufesi weblouse regirini pakuti kuda pane zvaaifanira kuitira mura ndobva aita pamwe zvinhu izvezve asi kana kuti haana kuita nekuti aida ngoramba achitora mari kubva kuna mura achiramba kozi vangu vatotanzi ini ndandoti siyai naye henyu nazvo nekuti hazvibasi kuramba ndichingokupai mari yefuel yeti imi mabhara zvamuri kuita. Saka vangu vakuita sei vanga vasikachadidhirira. Saka kuda mukomana wakanyangadzwa kuti hamuchadi kundipa mari nekuda kwii ndobva aenda kune mai madheko. Mai dheko ndobva ndofunga bva avaudza zvaakavaudza izvozvo ndobva vamurekodha kuda anga apromiswa more money ndobva vaendesa uku nhasi futi zvakare pazobuda vhidhiyo ndamupesa iye achiti maikira handivazivi. Saka mufesi uri kuzama kuita sei apa mufesi iplayer. Saka kuda hatizozivi kuti unoita basa kutorera vanhu mari here achiti ndinokuitira chakati urega kuchiita here kana arega kuchiita uchitanga kuita sei kublackmail manje handizozivi kuti ndozvaanoita here mufesi iye but ndaona unge anotamba vanhu 10 noti nekuti kuzurana mai madheko vaive waitaura something
very different. Achota ndakaitika this so nasa papa video record kuitenderedzwa otara kuti something different pomedzera kuti mai madheko vaive mhosva obva ani mari yangu asara puwa. Saka uyu sezvo akatanzi ndikazotsvaga mari mwarari kuti ndo zvachiri kungoita nyangwe nekujere kokori kuchiri kungotsvaga mari zvakare hatizozivi. Ende futi chimwe ndofunga handizozivi kuti tabatanidza kuti ndo zvakazomboya kuti azoita vhidhiyo yanhasi kuti akanga hanzi iwe unongopinda mbichana unopinda mbichana tinobva tatakubudisana kuti nema connection chokubudisisa mufesi hana kuzodi hana kubudiswa fesi wakaendofunga ukavatako kuda zvakubva zvamuboti sikai makanditi ndinongopinda mujeri asi ndapinda mujeri ndotovata muno mujeri hamuna kuzove muzondibudisa. Chizivo idzodzi nyaya dzekungoekera dzekusungitsana dzacho ya saka azokuti player apa ndiani apa CBD ari kuplaya vanhu ndiani mukomana weblouse ndinasenge mukomana weblouse ari kutenderedza vanhu musoro kwakubva vati pandazvosvika kukoti tasvika paipa zvikanzi mayani nyaya zvikanzi handakurikwa ndine mhosva zvikanzi nhau ndofunga hapana nhau ndokubva vaenda zvavo asi hanzi maidheko vaivapo vachicheka every time kuti vaona kuti ndirimo here mukati mechichirongo kana kuti kwete. Saka pakuzobvunzwa paimubvunzwa wakachibvunzwa kukanzi makachitaura kuti peji yenyu yakahekewa zvikanzi yes. Pane imwe vhidhiyo futi kwazonzi no peji yenyu mimi harina kuhekewa makaita deactivate mapeji yenyu ini zveindaneti hatizivi zvetozokana nanhu vanoita zveIT zvishi makaita inonzi deactivate peji iripo togona munodzosika within some few minutes kati meno vamwe ndokuti I'm sure those are forwarded audios nevamwe zvakare angachiplayiwa achoni ese zvikanzi ngaasadera sure masipika efoni dzedu anofanira igrini zvikanzi kera nhasi zvikanzi fake mavoice notes ari kupiwa asi ane haasi amaititi angado azobuda ane imwe more information yekubvira yazuru zvikanzi nevamwe hanzi it was never hacked nevamwewo zvakare zvikanzi ko vangu vachipopotera ngati handiziviwo nekuti tazongona pakuti vangopopota chete kunzi hacking ndo yazodi yazoguma yakutaurika ipapo yekuheka peji then vamwe vakati hatiri kurana nema izvi zvisvika izvi mumwe munhu uchaguma uchema hatisi kuti ani vamwe ndokuti zvakare zvinoona manjira uyu munhu osvitana kumapena vamwe wakati mamunyanyira matowana kazvokutoita ipapo mamunyanyira zikamboiti vamwe wakati mudzimai ane flow of drama rikati hatizivo vamwe wakati how can a verified page be hacked ndevamwewo zvakare kati isi hatizivo vamwe ndokutanga kuti mafake voice notes iwayo ari kuitwa muri kuplaya vanhu vake I just salute you for one thing loyalty yamunayo iri kumberi munomurambira zviri pachena kudai ndevamwewo zvakare zvikanzi it would be the hardest thing to fry such a voice ndevamwewo zvakare sei mavoice note ari kubuda akasiyana nyaya yakabikwa izvi ndevamwe wangachidiro zvakare hazoti wakabika ndiani vamwe ndokuti madhiri udzai kuti madhiri anoda face to face not pafoni vamwe vangachiderawo kati hatizoziviwo asi nhau yacho namine kuti ichaguma nepi yoyo kuti vachaenda vachindisana kumapurisa here kana kuti mavoice notes acho zvichazofamba sei kana kuti titi mukomana ndiri kuplaya vanhu I don't understand ini zvikuitika ipapo asi kutendawo kuti vakavata muchitokisa vatotenda kuti ndakavatamo muchitokisa handirambi vazvitenda kuti yes I accept. Ndochipedzisira nemacomments azobuda zvavo kuvhidhiyo yekunashi ndazotoenda unotsvaga kunashi kwacho timboona chicha yakaitika ikoko zvikanzi stage haina kumira mushe unokanganwa kana zita rako chairo you will be surprised she is actually very intelligent but panguva iyoyo nekutya zvakamborembera zvikanzi plus language madii kuita nerurimi rwamai vake zvikanzi exactly stage fright zvikanzi imagine uyu akamuwanepi nhaye vamwe vanotanga havo vachizama kuti gender what equality iyoyo zvikanzi true stage haina kumira mushe unokwanisa kungopanika usingazvizivi stage fright mangwana rimwe gore ndakabvunzwa kuti tell us about yourself ndigopererwa kuti kusvika zvanzi do you need time kubatwa netsetswa ndopandakasiya zvemodeling ndemumwe wangu wata testimony testify
zvikanzi zvakare nemumwe true that I can't even say my name. Stage inotyisa, unogona kutonzi what's your favorite color ukatadza kuziva any color. Someone else question is always easy. Hazvidi kudero guys. Mpepa anoziva zvaanga achida kutaura. Papressure nelanguage zvakakatirana. You shouldn't be judged by how fast you respond to a question or how fluent your English is. Mundipo mukana nemusikana uyo, she needs my wisdom. Improv speech needs you recharge your English and confidence bundle. Otherwise, she try her best though. I feel her nervousness even through the voice. Saka anga akawanda zvawo makomenzi achingoti all the best. Now yanamura handisi kuti chapera sei. Ndo zvandokwanisa kutaura. Handisi kuti itori game yekuti wakufixana here kana kuti kude kwete. Asi ndofunga kuti iwo kambondwatisa newo chavataura newo chadi nekuti papanzanzi kune munhu unozikamwa zikamwa kuti zvinoita tapwere ipapo. Saka ndo zvimwe zvinhu hangu zvandasangana nazvo kupi mastreets. Mwana manje vanhu vasvika palevel yekurongerana kudai shamwari wacho ni wauzonyatsa kunakidza kana shamwari wacho uchinzwa chakubatai zvakare pachikambiroteva.